Yo, DKT, none of them can stop me. SJ, boom check. Zera ufe wandinzwisisa zvimwe ndoita but mango mando tipisa regandishaure kuza zundichaure ndigudze zvizere nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyangwe veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyangwe veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka ndikati ndimbovaudza ndiri kona mombe riya riya rinonyudza kunza vekwangu veze vandonikuza aya asi malevo zechifuza kana ndakutaura imbonterera iwe chimbomira zvekuterera kunza kana vekwangu vanonterera vanoziva kuti dzingoma ndodzivesera nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama veze vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama veze vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka boy dzangu ndinodiwa nemageto yu pakudambura mango mai ini ndinodiwa nemageto yu pakudambura mango mai munoziziva ndiri komanda pakurwa hondo handife ndakasarenda mukanditanga motoziva kuti waenda painopera ndotoziva kuti ndapinda ya kukanditedzera ufe wandinzwisisa zvimwe ndoita but mango mandotipisa regandishaure muzazunditaure ndikuudze zvizere nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka ndikati ndimbovaudza ndiri kona mombe riya riya rinonyudza kunza vekwangu vese vandonikuza aya asi malevo zechifuza kana ndakutaura imbonterera iwe chimbomira zvekuterera kunza kana vekwangu vanonterera vanoziva kuti dzingoma ndodzivesera nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka nekuti ndiri kona mombe riya riya rinoshungurudza nyange veukama vese vandiziya ndega mwari nevadzimu vangu vanondicherechedzaka.